ndakaitengera maintenance kayo kwakuti chimupama kwakupinda nekwakukiya jomba kwadisunga maoko vaenda kutora shamu yemusasa ndikunyepa banda vakuriwa hembe dzine masiketi nebhuruka vanatanga kurohwa magaro radzikwa nedumbu hamutyi here zvezvirwere kuti iye hamuchigarawo naye iye vachingoitawo zvavanenge vachiita unazvitaura nezvozvo nauzvitaura anokudai obva adai anodai ozotsveta kudai kuti rutsa uda rutsa girlfriend anenge achiona muchirohwa ana basa nazvopedza vatisomukatso vadiva vateereri kunashaya studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Pane anandoda natsokunzisa kuti pamati imimi munotogara mese muri vadzimai mairi. Ndiye akatouya naye mudzimai akati uya mukadzi wangu tangachitogare tese. Akauya. Zvandakaitaka nekugara tichinetsana kwatata kuita. Aigona takasvika achibva ikoko sezvekuda kudini agona kutaura usika achibana kana poto iri pamoto. Akabana poto ndikubika raisi. Vasika babhutsura poto bva yati kufence. Ndodai ndopinda mumba. Obva anditeera babata demo papa yona ishandiwa pana madzibaba panoita zvekunamatira saka vakandidaidza vari mumene murume anzi akabva ku step food vanhu vangu panzika mai Elisa ndikupira mudaidziwo mai madzibaba muti ndapedza kugeza muteuro wangu saka ndiyana kudaidza ari mutoilet chikomba wazodaidza kuseni munhu asina kupinda ndikwe handitowaziviba vanhu vari kubatsirwa panze apo kuseri kwakazara vanhu vari kubatsirwa wapinzi ende kupinda kugeza mune mato saka ndandira kupinda kogeza baba dzabva ndikumbira kuti ndikumbira kuti munhu wangu 2 minutes akatomirwa nemota da kuenda kupi ku step food kwatodoka ndikatapinda yenyu sikanzi chikomba kwakuti nedemo kwatangodzingisa nedemo ndobva ndachibira pandichichema vatangodzingisa madzibaba osho nedemo nemurume yeye anozoziva zvakafamba sei because ndakabva ndatotiza ndatobira bva ndatoenda ndapandakaenda kwaodzi ndaenda kwaodzi ndipazonitira chitema nedemo achiti wayakodini kuhura kuno kuzvikomba kunitira futi kwaodzi kuno kwandzingisa nedemo ndaakukoko ndaakugara ndakutogara mumwe mupenga isina dhowe ndandakangoisa Zambia kwakunditeera kuti augadzika mwana wangu mba makadai so uchitiza umba kuya kuhura dzokera kumba ndadzokera ina nozoti kumba kwacho kune mukadzi hana kunditaurira ndosvika kumndina eshe mune munhu akatogara pambedha pangu akatogara pablanketi rangu iro akati patabuleti yangu yeblue mukadzi wacho ari kutodya chii sadza ai yani sadza kuti rice muplate mangu akatotora mafotos akatopfeka hembe dzangu akupfeka chaiko nezambia rangu iri musi waenda kurufu amene kurufu kwako kwakafiwa isusu tutozengerera tati kutondogadza mapepa episode ndakadhumana pamashopo akati zvokumona Zambia rangu kuno ane nhumbu yakura ndikati mada Zambia ndakatenga ndakarikicha pa May Prince apa vanapuwa $5 ndima ndatenga Zambia kuna mano ndakatenga iri 6 meters ndida kusonesa African attire kuti ndizopfeke pa Christmas ndobva ndati 6 meters yakakurisa regeni chigure Zambia rekudini rekumonera noti mana wacho kuzongondikisa ni 5 regendi kuna watotenga nini mai wachitotengorawo iwo ori panapa vati gendi dini ndigurere kumonera ndosiya imwe 4 meters ndozosonesa chi Africa nati tori masanda risonesa akasotenga December ndotoshaya mari kurisonesa ndobva ndari cheka ndakatorigura nayo zvipinda ndatoti cheka kudai ndakarimonera one day nekutoti vhurumusana kubva ndatisa bva ndatoenda musi ndadzoka ndazine polisi chidzokera indugasa mapepa zangu episode ari mumbomo asana ngosainwa na Major Street chete saka ndopa makatotanga bva matoti onda kutogarawo tese akati ataka sei takadhumana kumashopu tisatambosvika zvikanzi muri kubve kuzvikomba ndikati iwa so zvakadai nemapepa nditone mapepa acho anozomabvaruraba ndakazobvarura mamwe iye ari mumbomo mune turi mwecho ndorakasara kucivil court zvikanzi ubva kundikirembera maintenance kayo kwakuti chimupama kwakupinda nekwakukiya jomba kwadisunga maoko vaenda kutora shamu yemusasa ndikunyepa banda vakuriwa hembe dzine masiketi nebhuruka vanatanga kurohwa magaro radzikwa nedumbu kudai apa ndanda nenhumbu saka ndakabva kuita miscarriage ndofunga ndine 2 weeks ndabva kuita miscarriage saka mama imimi zvekuti mune muchigara hamutyi here zvezvirwere kuti iye hamuchigarawo naye iye vachingoitawo zvavanenge vachiita unazvitaura nezvozvo nauzvitaura anokudai obva adai anodai ichichi ozotsveta kudai kuti rutsa uda rutsa girlfriend anenge achiona muchirohwa ana basa nazvopedza vati sorry mukadzi wangu unongopundita seku sorry kana soko yangu
suri kani todzongo kwandibarira iwo apana ngati kudzvinya kudzipa mbodike sidza kanitiye kani ane ka fake love kake kuda kuzvita kunge anokuda but pane kakuwandira kaina pane kakuwandira esi maona ndozvita ka munhu uyu ka uyu kana asina kuuraya munhu ka akarumba akakushandisira mushonga nokuti munoramba muchingoda kudzokera kugara naye kudzokera kugara naye kwanonga ndikuita ka panosvika ka ukatoramba zvaari kudaka ana basa kuti pane vanhu anogona ngokupiwa ndare pabva watodona obva kutsika kana mana pabendekete kutongodzera zvoti ukasangana ingotochira nyama yako kuti ndochidiga chingoite zvaari kudini zvaari kuda nekuti inongotochira nyama yako noti yati ndiwana ndaenda kumbofamba ndakaita kunge is it 2 months ndichifamba neside kudai mufoni mangu ndakutera side kuti onge gakanje ndabanwa bhutsu ndakabanwa bhutsu kuti haimoni besi nenyaya yataro andibana bhutsu bva akanditsika panapa aine kademo aifamba nekademo kama kaisa mubhuku so ange nedemo resimbi rinongeti akukukademo kwakaita kunge tuminzwa twakamira abva rinongedza panapa amugirlfriend aripo apa papa katone magweja akawanda akatotarisa ndikada kutiza vanhu akada kuya magweja ada kuya akati ndiani iyewe bva takotomhanyirira magweja idzoka kwendiri ndikati wandikuwadza akanditsikirira nedemo akabva ndoti tsveta mwana pasaidi vatatsveta mwana pasaidi abva ndisa demo hana kuzondite maba ndokura here ndokura inosiziwe here ndokura ene hazvina mpo ende kana hama dzako pana ndikuviga bewe ndikakura ene kuisa musagi nokuita mapisi ndokueredzana nerazimana mundamutera kana mana saa kubva akanongedzana kademo kakakura kudai kademo kaka but kakangofamba natarira kakabata maoko achifamba wachita lafu dzavo kana kabatwana namedhi kademo kaende tikatoswera aiwa musachita zvinoita mapanga aya unogona kusungidzwa kumapatient kumaplate nemabhaketi emvura obva kudai nebanga reredhi rimombo rine mubato weredhi kudai nochindikuura heriyo handiti kana nekumuona maimbo handitodi.